Ndokuchikemzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose Nhai Pastor. Pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo yeBhaibheri inopindurikawo zvakare neumboo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka sunungukai kutumira mibvunzo yenyu. Tira kuverenga mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu panapa uri kuti, Nhai Pastor, ndingatsanangurirewo munhu sei kuti Mwari Baba neMwanakomana vanhu vaviri vakasiyana? Ndoda kubva ndati muzive kuti hamusi mega. Matanga kusangana nevanhu vakadaro, ndakatombosangana nevamwe, even pachirongwa pano ndakasangana nevamwe. Kune vanhu vanodzidzisa kuti Jesu ndiye Baba, ndiye zvakare Mweya Mutsvene, anoshanduka zvichienderana nekuti anoda kuita chii. Kana akuya panyika anoshanduka oita Mwana, kana ari kudenga anoshanduka oita Baba, kana akuda kuva pese pese anoshanduka oita Mweya Mutsvene. Asi Bhaibheri haridzidzisi izvozvo. Vanhu vanodzidzisa izvozvo vanotadza kunzwisisa kuti kana zvichinzi ndiMwari mumwe zviri kureva chii. Kana achinzi ndiMwari mumwe chete, it's not one as in counting. Panonzi naMwari kuna Genesis, murume achasiya baba vake namai vake onamatirana nemukadzi wake, vaviri ava vachava nyama imwe. It's not one in counting. Mumwe vaviri vachava one, but tenge tichiona vari vaviri but vari one. Ndo oneness waBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. It's not one as in one being, one person. Setinodzidzisa vamwe. Even Jesu Kristu akanamata achiti, Baba ndoda kuti ava vave vamwe, kutaura isusu vateveri vake, sesu tiri vamwe. Saka kuumwe hwemakristu mukubatana kwavo pane zvokutenda nemafambiro nemararamiro ndo umwe hwaBaba neMwanakomana naMweya Mutsvene. It's not one in counting. Chiregai tiverenge mavhesi. John 10 verse 30 inoti iyo, I and my Father are one. Ndi Jesu arikutaura, ini naBaba tiri mumwe. Ende ndatsanangura umwe hwacho kuti hausi umwe hwokuti ndiri munhu one, asi tiri mumwe pazvatinoronga, pamafambiro, pazano, pazvese hatipikisani. Ndo umwe hwacho, tinoita chinhu chimwe. Ndosaka ari kuti I and the Father. Jesus never said I am the Father. You are never going to see a verse 1 pakanzi naJesu Kristu I am the Father. Anotaura kuti I and the Father, I and John, Susan and Peter, Mary and Bernard. Kana tatongodaro vanhu ivava vaviri. Mary is Bernard, then munhu one. But Mary and Bernard vava vanhu two. So Jesus did not say I am the Father. Jesus said I and the Father, we are one. Matthew chapter 3 verse 16 and 17. Very important verse, this one. And Jesus, when he was baptized, went up straight away out of the water, and lo, the heavens were opened unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. If there is an argument against vanhu vanodzidzisa kuti Jesu ndiye Baba munhu mumwe chete, this verse is very important. Jesu paabhabhatidzwa anzi akabuda mvura, anzi achingobuda mvura denga rakazaruka. Denga razaruka, Mweya Mutsvene akaonekwa achiburuka pamusoro paJesu Kristu ari muchimiro chenjiva. Mweya Mutsvene agara pamusoro paJesu Kristu ari muchimiro chenjiva. Inzwi rakabva kudenga, harina kubva muna Jesu Kristu. Rakabva kudenga richiti, uyu ndiye Mwanakomana wangu. Inzwi harina kuti uyu ndini, rakatoti uyu ndiye Mwanakomana wangu. Saka Jesu anga ari pano panyika, inzwi rakati uyu Mwanakomana wangu, rakuti inzwi raBaba rakabva kudenga. Jesu ari panyika, Baba vanga vari kudenga. Saka Jesu haazi Baba. There is no way you are ever going to argue kuti ndi Jesu futi anga ari kudenga ari futi mumvura oti zve uyu mwana wangu. Angadai angoti uyu ndini. Saka ari kudenga ndi Baba, Jesu ari panyika mumvura, vanhu vaviri vakatosiyana. John chapter 16 verse 15 na 16. John 16 verse 15. All things that the Father has are mine. Ndi Jesu, zvinhu zvese zvina Baba ndezvanguwo. Saka Jesu ari kuti zvinhu zvandinazvo ndezvangu. Zvinhu zvina Baba ndezvanguwo. Therefore said I that ye shall take of mine and shall show it to you. Verse 16. A little while and you shall not see me. And again a little while you shall see me, because I am going to the Father. I am going to the Father. Saka ipfungwa dzevanhu, ifilosofi dzevanhu dzokuti Jesu ndiye Baba. Jesu ari kuti ini ndiri kuenda kuna Baba, which means paanga ari hapazipo panga paina Baba. Ndiri kuenda kuna Baba. Verse 28. I came from the Father. Ndakabva kuna Baba. And I came into the world. Again I leave the world and go to the Father.
ndakabva kuna baba ndikauya panyika, iko zvino ndaakusiya zvenyika ndaakudzokera kuna baba. NdiJesu Kristu ari kudaro. It's only human philosophy inotaura kuti Jesu ndiye baba. Iye ari kuti ndakabva kuna baba ndikauya panapa panyika, iko zvino ndaakudzokerazve kuna baba. Kana ndiri kuti ndakudzokera kuna baba, which means baba havasi pandiri, vanotori kwavari. Saka baba havazivo Jesu, Jesu haaziye baba. Zvinoda kuti zvinzikanwe izvozvo. John chapter 17 verse 1, verse 4, verse 11. Verse 1, these words spake Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour has come, glorify your Son so that your Son may glorify you. Hanzi Yesu akasimudza maziso akatarisa kudenga akati, Baba, nguva yakwana, chirumbidzai mwana wenyu neni ndigokurumbidzaiwo. NdiJesu. Verse 4, I have glorified you on earth. Baba, ndakakuita kuti mbiri yenyu izikamwe panapa panyika panapa. I have finished the work which you gave me to do. NdiJesu ari kutaura. Ndapedza baba basa ramakandipa kuti ndiite. Saka Jesu haasiye baba, haangazvitumi kuti ndapedza basa ramakandipa ani. Angadai angoti basa randakazvituma kuti ndiite ndaripedza manje. Achitaura ega kana ari yebaba. But he is not the Father. He is conversing with the Father. John chapter 17 is a prayer yakaitwa naJesu to the Father. Rekaendoverenga verse 11. Ndichaita verse yekupedzisira. And now I am no more in the world, but these are in the world. I am come to thee, Holy Father. Ndakuya kwamuri baba vatsvene. Keep through thine own name those whom you have given me, so that they may be one as we are one. Saka ndozvitaura naJesu Kristu. Ava ndoda kuti vaite vamwe sesu tiri vaviri tiri vamwe. Saka umwe hwacho matohuona kuti hausi hwekuverenga, because hakuna muKristu one panyika panapa. maKristu akawanda, they are in their millions, but they are one in unity of purpose and doctrine. Saka Jesu ari kuti sesu tiri vamwe navovo ngavavawo vamwe. Saka umwe hwababa nemwanakomana hausi hwekuverenga. Umwe hwaari kufananidza neumwe hwaanoda kuona pakati pevatendi vake, pasina kupokana nekupikisana, vanhu vachitenda chinhu chimwe, vachifamba rwendo rumwe, vakatarisa kunhu kumwe, vachiita chinhu chimwe. Ndo umwe hwacho. Toda kudaro tabatsirikana, Mwari atibatsire. Kana sina kujeka samazuva ose, tumirai zvakare ma follow up questions. Mwari achitibatsira, tinobatsirana. Amen.